matoilets amuri kuona iwaya patoriwo pachikoro chimwe ndo matoilets ari kutoshanda iwaya zvakaoma iwaya padenga pacho ndo matoilets aripo asi vana vedu maschool fees vari kubhadhara iwaya matoilets acho iwaya muri kuona pachikoro ipapa iwaya matoilets eboys vakanzi boys achiri kutoshanda matoilets amuri kuwana iwaya then egirls ndiwo iwaya amuri kuona aya ndo egirls but zvinenge zvakafanana aya ndo egirls ayo ndo eboys saka ndo mamiriro azvakaita kuti ameno amen asi maschool fees anobhadhara